Vanotaura vanoti shiri inozongofa. Hoyo Peter Dhuve akasiya auraya vanhu vatatu ndokutizira kuIreland. Adzoka achibva asvikosungwa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana anga atochinja nezita. Zvinhu zvacho zvinorwadza. Akasiya auraya chikomba chemukadzi wake wechi2 ndobva auraya nemukadzi wacho neumwe anga arimo mumba imomo. Zvinhu zvacho zvinorwadza zvikuru, asika chinofadza ndechekuti justice has been served. Vakawanda vari kuti ko chikomba kana chaurawa zvine basa reko, munhu anenge angoita akahasha, asi it does not justify kuuraya umwe munhu. Kune vasiri kuziva background yestory yacho, so mukomana Shelton Chinango akasvika kuBensam Flats kuGweru, muCentral Gweru, achibva asvikira Shelton Chinango aine mudzimai wake, ndobva asvikoshuta Shelton. Akabva ashutazve zvakare Gamuchirai Madungwe pamwe chete naNyaradzo Nharingo, handiti? Pakudaro akazoshutazve mudzimai wake Nyasha Nharingo, uyo akazokwanisa kusurvivha after some luck. Saka munin'ina wemudzimai uyo Nyaradzo ndiye akashayika nechikomba chiya neumwe munhu anga arimo mumba imomo. Zvisinei, mudzimai wake wekutanga anonzi Justina Nometa Chawana ndiye akawitnessa zvinhu izvi zvichiitika, pamwe chete neyoung brother yemukomana anonzi Advance Dhuve, young brother yaPeter Dhuve uyu adzoka. Ndovakabva vamanya kumapurisa eGweru, ndobva vanotaura kuti aiwa, murume uyu auraya vanhu. Asizve Dhuve uyu akabva agona kuescapa that same night, achibva acrossa border, kuri kunzi akacrossa into South Africa, achibva adarikira ndokuenda kuSwaziland. Ari kuya akanogadzira mapepa achishandisa mapepa ekuMozambique, vakafoja foja, then he managed kucrossa akaenda kuIreland. Asvika kuya kuya akagara zvakanaka. Pane umwe aanga achishanda naye anyora panapa akati iye munhu aitova mufesi wangu paDublin, ndakatombomupinza basa pandaishanda, ndichitoshanda naye same shift. Ndakatya pandakazonzwa nyaya yake, anga ari munhu bho zvekuti. Saka uyu anonzi Steve Masaiti Chikore ndiye ataura kuti pa character witness ataura kuti anomuziva, vakashanda vese. Saka ari kutoshamisika, maybe yanga iri nyaya yekuti akangoita hasha asvikira mudzimai wake ane chikomba. Saka asvika kuya anga achishandisa zita rekunzi Armando Muchanga. Akatomboshanda, aigara kuhotel ikoko kuIreland. Mapepa ake anga asati aita zvakanaka. Mamwe maZimbabweans vanofollowa nyaya idzi ndovakabva vazongoti aiwa, munhu uyu pane something fishy, vachibva vazoripota kumaIrish officials. Vamwe vari kuti maIrish officials, they just arrested him nekuti mapepa ake anga asiri kubatana. There was some forgery yavanga varealiza, saka iye akabva adhipotwa. Ndokusvika kuya akadhipoterwa kudzokera kunyika yake yanga yakanzi Mozambique. Vachisvika kuya achibva anzi auyisiwe kuZimbabwe, since vanga vadiscover kuti ndiye munhu anga ari pared notice. So kuri kunzi Zimbabwe had offered a red notice to the Interpol to say kuti munhu uyu veduwe, tinokumbirawo kuti mutibatsirewo kuti timuwane, nekuti akasiya aita ngozi kuno kuGweru, auraya vanhu, plus kune ava vakasurvivha it was actually attempted murder. Naika the internet is divided nenyaya yaPeter iyi. Vamwe vari kuti he actually reacted fact yekuti the wife cheated, and chimwe chakamurwadza ndechekuti musikana anga akatogara neshamwari yake nemunin'ina wake, kureva kuti zvinhu zvava zvatoapproviwa, vanhu vatodanana. Saka ari kungonzi akangoreacta. Vamwe vachiti aiwa ka, since asina kuvasvikira vakarara vese, they were actually sitting muminivan yanga iri panze, hazvisi justified. What if they were just friends? What if they were just sitting? And chimwe chiri kuitika ndechekuti uyu anga ari mudzimai wake wechipiri, kureva kuti iye anga ane mudzimai wake waanga ainaye waakachita achindoroora mukadzi wechi2. Saka unongoona kuti nyaya yacho iintersections, zvakasangana one way, one way. Iye anga asingafaniri kuuraya or kushuta. hama dzemusikana wake pamwe chete nechikomba because iyewo anga atombohurirawo mukadzi wake. Nyaya dzacho dzakangooma, asi ndo zvaitika. At least CID Mutorashanga nevakomana vese vari musecurity forces dzekuZimbabwe, tinongovatenda nekuita basa rakanaka kudai. So hapana mhosva inorova, uye munhu haisi mhuka inongourawa.